Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Mapostori topa kumatendo kuvaera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapostori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Mushauna harangero tokumbira kakune mina emdzimire mabereka na amtina mpururu kana mkanyayo Verem village kuti kasina uyo village versus Chiruwe Nathan Verem village kuti kasina uyo village versus Chiruwe Nathan Verem village. Uyo anogara mukasina uyo village achikwirira Chiruwe Nathan anogara muVerem village. Nyaya iripo inoti wakauya wakandipindira mumba zvisina kutenderana neni, wakandishungurudza nenguva dza 2 o'clock pamba pavabereki vangu. Ndinoda undiripe mombe. Nathan Chiruwe wanzwa mhosva yauri kupomerwa naKudzi kasina uyo here? Uri kudaira uchiti chii, uri kuti chinayo? Ndikuti ndakasvika kumba pawo. Uri kubvuma kana kuti uri kuramba? Ndikuiramba mataurirwo ayaitiwa. Ndakasvika kumba pawo ndichitsvaga mujinga wemusikana wangu nemunina wake. Saka ndasvika ndokutaura nepahwindo, ndakaisa saini yangu nepahwindo ndikuti uyu ndobva ainzwa, ndokubva abvunza kuti ndiani, ndokutaura zita rangu, ndobva ati mira ndiri kumuka, ndobva amuka ndobva avhura dhoo ndokunditi pinda, ndobva ndati aya handisi kupinda, buda panze tiita sei titaure. Akamuka ndobva ati ndiani, ndobva ndataura zita rangu, ndobva zvanzi udeni, ndobva ndati pro, ndobva ndatanga kuchidza zita remusikana wangu anenzi Progi. Ndokubva uyo ati mira aidayira sekunge musikana wangu pandaitaura naye. Uyu ndobva azobuda, ndobva ati vhura dhoo, ndobva ati pinda, ndobva ndati aiwa handisi kupinda, buda panze tiita sei titaure.
ndobva avhura dho pakavhura dho handa kupinda ndobva paakabuda panze akabva abuda ndiri pamusuwo ndakangomirawo pamusuwo pakananga nemusuwo ndabva kuhwindo ndobva asvika achingondiita sei achindibata saka paakandibata ndakatofunza semundabvawo ndakakorewa ndichibvawo ndaitebvawo nokupapa musi wa25 kuChristmas ndobva ndibata achisvika achindimbundira ndakatofunzirwa kuti musikana wangu sezvo vakangoenzana haiti ndobva ndazenzwa akushedzera chii ndopa ndakabva ndatoziva kuti asi ndobva ndatanga kumuti koinda sezvo futi vangu arambo akushedzera baba angoshedza angonzwa kuti baba ini ndamuti kowambuya inda ndauya ndainga muningiriki nina wenyu achishedza kuti baba inini ndakaita sei akandibata ndiri panzi pamusuwo ipapo ndo pakabva pazoya akatanga kusvikawo panext door ende ini handaimboitawo handaramboitawo nharo semunhu handainga musikana wangu ndobva panext door anenzi Rios bva wasvika mubva wandibata baba vachizomukawo ndazongoonao ndangobatwa nevanhu avandibatawo vabva vandisunga ndo marambiro auri kuita mhosva yako kuproga akabuda here ipapo proga anga asipo angaenda kupi proga anga asina kuuya proga anga ari kubasa ndichibva kumashops kuChristmas ndakaudzwa kunzi musikana wakaita sei auya saka ndobva ndananga nokumba kwacho musuwoyo proga akanga aripo anga asipo anga asina kunga auya waitoziva kuti ari kubasa asina ndaudzwa kunzi aita sei nemuzukuru wangu wandirombotuma wandaituma kwataisvikira kunzi aita sei auya dzakanga dziri nguvai sezvina ndisina time kuno kuma12 iko kuma12 dzenguvavi dzemasikati dzemanheru dzeusiku wakanga wakamwa here sekutaura kwawaita wakanga wakamwa kusvika papi ndakanwa hwawawo zvoti ndansitori nakanawo simbo zvangu ndakatonwa hwawa zvokungosiwakakorewa ndakakorewa unomwa hwawa hupi kati wakanga wamwa type yehwawa hupi ndakamwa hwawa tumasenzi ndakatoti rimwe zuva iro ndandisaita sipi ndandikambomwa hwawa andatongomwawo paChristmas wanga wari musi weChristmas kudziwanzwa marambiro ari kuita musungwa wako nyaya yekuti iye akapinda mumba mako akakumbunikidza naye patinoti kuzururira unoti chinazvo zvaataura marambiro ari kuita zvaari kutaura ari kunyeka nokuti akauya kuma2 koko dzeusiku ndobva atanga kurova padho achinonorova padho ndine kamwana kangu kakuru kamukomana kana 8 years ndobva ndamuti saki padho pane munhu ndofunga takamuka takabatidza foni yedu tichiti kana ari munhu iri mbavha anonzwa kuti panapa ndavhikiwa regai nditisa akabva aramba achita noise kusvika aenda pahwindo ndokutanga kuti dedzera nepahwindo achinonondiedzera nepahwindo ndobva ndati saki mira ndimuke ndobva ndatora makini ndobva ndanonokinura dho ndobva ndavhura dho ndobva ndamuti pinda ndobva apinda achinonopinda inini ndopa ndakabuda nchi ndikuenda panze ndokudzoka uyu ndopa akabva abata dho ndobva ndabata dho ndobva ndadedzera baba zvoshuwa baba vakauya ndakanonomubata baba vauya vanariwo vari kutaura vakazouya zvavo ndobva ndanonotora tambo ndobva ndanonomusunga maoko nemakumbo uyu wanga wagara uchimuzivira uyu kana ndichimuona paukama ndibaba bhozi ini ndirisokafanaka iye uyu sokafanaka mai vange kudzinza ndanga ndakaroorwa ndatete hanzvadzi yatezvara uyu kana ndichimuona muzukuru ko nyaya ari kutaura yapo handina ini nangu handiizivi naye uye handina kana nyaya naye ndakatongoshamisikawo achiuya padho inini nenyaya naye uye handina saka
akakupindira here kana ndiwe akamuvhurira kuti apinde? Ndakanonovhura dhoo ndichida kuti ndidedze baba kuti onai munhu akabvira kudhara achingotishungurudza takarara. Saka ndakazovhura dhoo kuti tumubate tione kuti ndiani ari kuti tishungurudza panapa. Ndopandakanonodedzera baba. Baba ndobva vamuka takarara. Vakatora ndobva vamuka ndofunga kumatuo kuri kwanhu takatizotochenerewa. Ari kuti haana kupinda mumba wakazobuda iye ari padhoo. Anonyeba. Churweni nyatsotaura chokwadi. Alright. Tisati tadzorera nyaya kuna mambo kuti tinzoti mambo vanoti ndoda kukupai nguva yekuti iwe ubvunzane neuyu panyaya yaari kuramba tinzokudaira pake. Churweni nyaya iri kutaurwa ndeyekunyepa. Inini pandikauya hanti ndakasvikira pawindo. Wakasvikira padhoo, wakatanga kuta noise uri padhoo. Ndobva wazobva padhoo ndobva wazoenda pawindo. Iwe wanga wakadhakwa inini handisina. Aunitsanangurira nditi anobvuta achipindura uchitaura mubvunzo kana apindura umubvunza. Ko pandikashedza kuti progi. Iwe wabvunza ndiani? Iwewo pawakanonosvika uchisvika pawindo. Pawakadedzera handina kubvunza kuti ndiani. Wakabvunza. Ndakataura zita rangu kuti ndini Churweni. Hauna kutaura zita rekuti Churweni, wakataura kuti inini ndinonzi Innocent yokuchimupombo. Ina handaimbokuziva. Ndakataura zita rekuti Churweni. Ko iwe waizovhurira Iwewo pandakanokuvhurira dhoo wakapinda ndina kubatira muri mumba here. Dai mukandibatira kwete. Ndakavhura dhoo Churweni wakapinda padhoo, wakatopinda mumba, wakanditi ndatumwa nasekuru. Haunotaura kuti watumwa nasekuru iwe? Ndakati ndainga progi. Alright. Pakanaka. Akanga ane chachiitiko chechingani ziri kuratidza sekuti akambonge achiuya achidaro sekare. Paakambouya pekutanga inini handisipo. Ichi chaakazoita kwandiri ndechekutanga. Ndechekutanga. Mukumangara kwaita wati akandishungurudza, akandivhurira, akandipindira mumba zvisina kutendana, akandishungurudza. Wakashungurudzwa chirudziro? Panguva dzaakauya pacho aida kutondirova. Saka semunhu anga akadhakwa ndakazomukurira simba ndokunonodedzera baba. Baba ndokuya ndobva vamhanya ndobva vasvika panga ndakamubatira. Asi progi uyu atori munina wako? Zvekudanana kwavo handizvisiyi, handisiri ku. Mama. Kuine zvekutaura musikana mazinzwa ka? Ndazvinzwa. Zvechokwadi makasvika pamba pavo? Pamba pavo ndakasvika ndichinga musikana wangu. Nguva dzokusvika kumba kwomunhu inguvai yomusikana? Munhu angakorowo zvangu. Aiwa, ndati inguvai kukorowa dziverenge uku. Tendizo ndizo ndikasvikawo izvozvo. Kuma 2 o'clock. Semunhu asina time zvangu. Asi ndinongozvatongokumanyira. Munhu akakorowa anogona kufamba kuenda here kumba kwako kubva kutauni ipi achienda achizurira mudzimba dzevanhu kana kunokera vanhu. Munhu akakorewa akadhakwa anoita here? Saka ita ndanga isina kudhakwa nokuti munhu akadhakwa haite zvawakaita izvo. Uyu musikana uyu wati anenzi progi. Musikana wako wakamborara naye rwakawanda ndizvo? Ndarara nekaviri. Mumba imomo taiburitsana panze sekushedza. Ndakasvika nemushedza ichibuda panze. muenda munorarana vabereki vasingazvizivi. Haisi mhosva here yawaiita kumusikana uyu yekuti wairara nemunhu usina kuwana? Haiwa mhosva sevanhu tandakavemusana vachida kutorana. Waisvika kumba kwacho nenguvai pamusikana wako? Iye aingonditi unosvika kana vanhu vachinge varara. Iwe uchibvuma hezvo maida kuroorana waigosvikirei vanhu varara? Ndozvanga andiudza uyu. Ndezvinoita munhu anoda kuroora here
iye musikana wacho ndo zvakanga andiudzawo kuti ukasvika ukachena vabereki ukatumwa nemunhu kuti enda unondiurayira munhu uyu unobvuma kunouraya kwapa akabvuma sei kudhonzwa nemusikana kuuya kumba kwavo uchiziva kuti kupara mhosva asi munhu andapererwawo murudo ndichiti zvangu kuri kana ndakabatwa ndidotora mukadzi wangu ndiva kugara saka uri kuziva kuti une mhosva yakapara pavanhu vemunhu mumwe chete vaviri wakarara nomusikana akawo vabereki vako vari panewo muri kuzinzwa here amai amwana vanesavo right saka chiri weni musikana uyu unomubhadhara wakamushungurudza kuenda pakati pousiku tinoti waida kutoita repi kwaari sekutaura kwaari kuita nyaya iyi tikaendesa kumapurisa unotongwa nerep attempt rep ndizvo saka vamubhadhare mombe yekumushungurudza kwawakaita musikana uri kupanzwa ndizvo here wazinzwa hungu kana kuti kwete ukabvunza mambosi pako semundanda ingo musikana wangu waukashungurudza asi musikana wako mune danana iye pandaitaura naye aindipindura semusikana wangu ndati nguva dzavakasvika hadzitenderwe tiwokurukudza usiku wai zvomusikana wako tichakurukura nezvazvo izvi tokurukura nezveuyu imwe nyaya iyi yomusikana rubanza youyu yokumushungurudza kumumutsa natoko kusvikira wabatiwa nevabereki dai akanga akapusa musikana uyu aikubatisa here nevabereki vake saka tinomuona semusikana akajeka uyezve paita chikama uyu chii chako ngoziavarambuya ndambuya pakuita sei ngavarorwa nasekuru vangu nasekuru vako vapi muzukuru kwakabva amai vangu saka ndekumba kwaunosvika uchiita izvozvo mutupu wako uneerei ndinoera soko imi muneerei uri soko apana kopurogani erei makuna mahombe oh jesus saka takudo kuti tibhadhara mombe nhatu dzemakuna yokushungurudza tainzwa uko hauna zvaukaita asi kuna purogi wacho ndokauchabhadhara mombe nhatu dzoenda kumadzitateguru hadziuye kuno kwandiri handinei nadzo dzoenda kumadzitateguru ndapedza nemupanyaya yako wapanzwa here musikana unonyoresa makosta ako ekukwira kwaita dare everything uko unomukomana ndofunga ndizvozvo 30 days mumazuva 30 days unofanirwa kunge waripira mombe nhatu dzemakuna nemombe 1 yekuchungurudza mwana wakamusvikira nguva dzakafanira uye nemombe nhatu dzemakuna wabvuma iwewe kuti wakarara kaviri naprogress anoyera soko wafa wanaka iwe uri soko wafa wanaka 30 days munozokumbira zvenyu after court. Goodbye my friends, goodbye my friends,
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Kaga mukwaneka ingotwera gitare rega.